Welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Masomera achidedzera kuti tafadzwa chidawa imbavha akadya mari yeGoFundMe yaRuth. Munongoziva mega Ruth aifanirwa kuopareta asi zvinhu hazvina kuzofamba zvakanaka akatisiya. Saka ndozvitaurwa naKeti Masomera kuti uyo imbavha yekupedzisira anonzi tafadzwa chidawa. Terai munzwa. Vanhu ava imbavha chaidzo dzine dzatobhadhara maIT ari kudonhedza malive. Which kind of wahala is this? Seana inesu imbavha dzekwaHwaraini. Imbavha idzi dzinoda kuramba kuti live iitwe kuti vanhu vataure nyaya. Vada kufona kuWhatsApp fona indichiedha vamwana. Haisi network. No, haisi network. Wifi yangu itori right zvekudaro. Vada kufona kuWhatsApp namba ndakuisira yekufona iyi. Vada kuedhwa palive wo Patricia anga achifona. Patricia has kuedhe karega indite wekufonera. Vane mari kava vakapuwa 80,000. Varikuda kutoshandisa mari kubhadhara IT kuti idonhedze. Hello. Aiwa usi kutombooneka chitongotaura kunoku kucomment ya section kwacho handisi kukuona pandambokuedha usunzwika. Unoziva kuti ndambomuisa post ndikadeleta ndichiti tafadzwa chidawa ka takumpa second chance munhu wandisingapinda karegerera ndikamuchacha ndiye aituma atafadzwa ndikana kuti tafadzwa itori Munhu uyo hasi muprivate investigator iye ndo imwe inonzi mbavha manje. Tafadzwa chidawa uyo yatsvakiridza ikatsvakiridzwa muchaona kuti akadya mari yeku-GoFundMe. Hakuna kutsvakiridza inoita tafadzwa chidawa akadzingwa basa rechiputsa corruption. Tafadzwa chidawa itori mbavha pachayo. Handakamboisa makesi ake eumbavha yekuhajeka nekuti ndofunga munhu akati mukoma More Blessing vamuti More Boys tiedhe akaramba kuedha kupa More Boys akaramba kuedha vanhu inini muti tiedhe chaiche anga achiramba achibvunzwa kuti wakabvunza here kuti mukama uripo naFelix namai vanaJohn ndehwei because mai vanachikanza vakati kuna chikanza vakati Felix mwana watete wavo then kuna yaya saru wavaitana ndiye akatsvaka nezveGoFundMe wavaitana day and night vakati izvoni Felix ndiye anoziva nezvemari yese ina Felix yakaenda kuna Felix then ana Felix vakuti aiwa iwewe wakangori pa$10 yawakapuwa kubhawa obva uzonipa imwe $10 svika ndina ukama nemi here maini zvikati aiwa handina ukama nemi saka which means kuti what is going on hatisi mastupid isu sei tafadzwa amirira pakuti kwanzi Felix ane mari yaipiwa hake asi hachizivi kuti mari hanzi imwe yacho aipamai vari tafadzwa chidawa is bad to the society hatoite inini unoziva kuti ndamupa second chance ane corruption isingatoite is not reliable. People should not use him. In fact muZimbabwe macho government ngaitobhana chinonzi private investigator chatafadzwa chidawa ndiye atoenda akatonoudza vanhu ava kuti musataure zvakataure zvakandipei mari yakati chakapana CID handibata achizvoni nyaya yenyu yatosvika uka saka kwaipo pane murungu achangouya iye ane mapepa ake akakwana private investigation achiti kwanzi I don't mind ndichitozvimaketawo kushanira nemi zvino varungu vanozosvika vanamai varungu vanotiwa here chirungu kana varungu vacho vakuenda kuinvestigation anonzakani murunguwa atanomuona mangwana akauya nemapepa zvose akadzidza zvose akona zvatafadzwa zvepasi pemutizvi scope haana kana ipepa mari ndizvekupenga zviya aiwa tafadzwa aratidza umbavha hwekuti anodya mari achishayana naFelix haana kumboita transparent pepe akachitendera. There was he said nothing, he was just saying madhodhi chai haana chatiudza kuti guys panyaya iyi munhu akaba mari ndinhingi kana kuti guys vanhu avakaronga vese anga achitendera atopuwa mari saka bhora mugedhi bhora mberi murungu wacho kwai murungu wacho akachangovhura kambani achambozika mune vanhu saka vanachiti taone zvenyaya yenyu ika chimboshandisai murungu uyu maybe
kutomuadvertisirawo asi anoziva basa rake rose akatodzidza ane chikoro nezvose kwai murungu chai saka uyu kana uyu haiti uyu hatomboita ndopaifanwa kujamba jurawo achienda kuna nafelix nekuna namai vauyu ndombavha ndopaifanwa kuenda nevanhu 7 achinojamba juramuwo achinotarisa kuti mari dzevanhu dziripi notongwarira paduru seuku shomoda mari sehwaga zvitafadzwa tachatomudi kumushandisa achitodi kumushandisa musamushandisa hise no wonder why aishanda nakamuchacha aiwa tiri korapti chiyechi mufana chiyechi chitafadzwa hauni chakasingatarisi kana kamera tatiedza kumamoblessing unoziva kuti anga chitori nevhasi mukomana wewe kana watarisa ukaona mukomana wewe pane pamboita netiweki kunge yaenda so vanhu vamirira kunzwa netiweki yadzoka ari nevhasi is a crook a criminal that one he was very nervous and akatambasi kutosifesa kamera akuona swaga achainoona kumamoblessing ngawachiti achifudzwa nevanhu vavakurafunza kuti makabvunza here namaiokama here Keti wamboona were zvandaona pana Tafadzwa Chidahwa pesa achitanga vhidhiyo asvikapo otiti afamba matransaction akadai zvanzi hei mafigani hatidi kukuudzai because mukazava mafika zvozotikanganisa investigation zvokanganisa investigation nai investigation yechii kamukomana kambavha akaiti katoenda kakanopuwa mari ndosaka aipuwa magrapes shuwa munhu ungatengese nyika nemagrapes kuti anobhengula musecond republic kutengesa nyika nemagrapes nai Tafadzwa Chidahwa haana nyaya yaanombotonga ikapera kana mama sisiketi ivi tiri kunzwika here kudaro kunzwai ndanamboningirikira ndakukunzwai but ngatifananei chanzi yekutaura Patricia akapedza kutaura vari kuFacebook motaura alright ndopedzisa manje ndiri kuti manga rusi vakatanga madonation kuti mission one church inoti RSA vakapuwa mari ikoko kuuniversity of Zimbabwe tine namba dzavice chancellor ndizvo ipamweta anatafadzwa voenda kune university of Zimbabwe kuna vice chancellor ovaratidza kuti zvechiwo mwana ayo takamupa gofund vabva ipapo vakaenda kuSDA namai vanonzi mai Ngwenya ndo vachakazoona paYouTube paya vakaenda vatinoti same story vakapiwa madonation kunoku vakazotora almost 2 years later kuFacebook comic pastor naAnna vakavaposta chisati chatombozisani zvavo uri kunzwa keti ivakazouya manje paiva paFacebook vanhu ndo yakazoenda vhairawo vanhu vakadonata mari amiliyoni over 100,000 Tafadzwa kuti kuna Swaga my sister angari nevhasi mukomana his face was showing it all kuti adya mari iwe ndiri kuti keti chanzi yangu iperi ndiri kuti zvoni mai ava imbavha ndiri kuti pakaenda yaya achinovaita interview vakati ivo havazivi nezvemari havana nemari yavanoziva Felix Machingambi ndiye anoziva nezvemari vakaitwa interview naye Simbatkanza vakati Felix mwana watete vavo muri kunzwa vachitanga gofund vakati Nigel ihanzvadzi yavo then later vakuti hanzvadzi mwana wabhutu wavo vakazotizve Nigel mwana weShamwari aitamba anotamba nemwana wavo handiri kuona vasikuti statement pakauya Felix akati zvoni imimi maiti neukama zvikaenda tinaukama zvikanzi ko mari yegofa zvikaenda anditika Yaya Saru indogoti vanohla Yaya Saru sei Yaya Saru iye akatanga nezvegofund yes I'm sure mazvinzura mega zvataurwa naKeti Masamira nevamwe vake. What do you think? Please comment down below. Thank you so much. Don't forget to subscribe.